vanhu vese ngavadzoke kunani kuna Mwari vanhu vese vazivani vazive Mwari vanhu vagamuchire nokutenda kuti wakatumwa ndiye ega akatumwa pamazuva anokudii okupedzisira Africa wenese amen ya uye ngatikumbirei mweya mutsvene kunyanya kuti ngaubate pakati pedu tive midziyo yakafanira muimba yani yemwana Africa wenese ndozvatinotsvaka ndozvatavinga hatina kuvinga chimwe chinhu hatina kuvinga chimwe chinhu Africa wenese ya kana pane vamwe vanoda kudzoka vanga vasati vadzoka ngavadzoke nemwoyo wose kana pane vamwe vangwanikadzika nezvechechi ngavarege kukadzika Africa wenese iyi ndiyo chechi isina kana gwapa chechi yemuranda wamwari enesipo mwazha wei wafrica kana manga musingacharoti mutumwa tangai nhasi kana musingaroti vaprista vedu bishop aiti mwazha nabishop chiseko tangai nhasi Africa wenese ngazvive magetsi anobva kukaribha achivhenekera muno mubla wayo Africa wenese chaini ngaive yakabatana parege kuva nechinokanganisa Africa wenese kana mukavafunga mwoyo yenyu yakatarisa kuna Mwari munovaona maita dambudziko rinopera nezita rajesu Africa wenese musavudzwa nhema nokuudzwa manyepo.